for tuning into Zim News Beat TV. Pwere dzine dare redzi sekuru ka chindi pwere dzine dare saka chita iso baba gara up oh saka imimi uya ayo ngoma kutanga imi ita iso ime gogo datu mdigare makata gogo ende mugara apa iwe gogo ende mugara apa apa datu magara makata sana sekuru ita iso yesumka right, weya kwa zukuru. Weya kuno. Gara pas. Yeah. Mau komberana. Kumangana upo. Tidak. Yo koma, weya kuno. Yede mnu gara patuze na maya. Gogo wanga nogara katasa una sekuru. Maitadi uyayi. Maitadi ndeyo. Vana nguda iso. Yo uri kunokusendera kunopusha chena kuri kuno. Murudani mazukuru. Anzi makadi vazukuru. Murudani umwe kwamachoka. Kwakadi kumba kwamaga uko. Kwakandatoya pana pamatambudziko. Apa ndingayangane ndadaiva ndakumana kuti vazukuru varora vana parambumba. Anzi kugara kwamakaita ndaona makasangana varora vazukuru vakwasha makangosangana asi muri mhuri imwe chete. Chokwadi sekuru. Asi apa ndikayangana ngane yatasa kuti mukhala kumuya. Apa ndikayangana towana tumwana toise tukupita nechikora. Anzi ndakatarisa zvakare nhau yamanyanyofambira muchibva kumba inhau yekuti vana vadiki vari kutokundika kuenda kuchikoro nekuda kwedambudziko rapinda mumba. Kani yasatanizi. Anzi nhau iri kunetsa yacho dambudziko rachona iri nhau yesatanist. Apa ndikayangana towana toise tukayangana tukakhala tukuona nkope yavo patsogoro. Hanzi ndakatarisa vana vanhu vari kutonzwisa tsitsi kana vakagara vane nguva dzavanosvika vachiona fesi yagogo wavo pamberi pavo. Mayamba kureva dzvimbi kalini. Panguva iyoyo vanotanga kutaura zvakare zvinhu zvisinganzwisisike Kana kutamangisa vana munyara. kana kumhanyisana nematombo chaiwo. Papa vana ndukona. Baba vevana ava ndivapi? Kaza varume. Mudzimai wako? Muna vana ngasi. Makaita vana vangani? 3. Uyu mwe wacho na uyu ndewangu wechefu. Wanabwera naye. Ko wanangu wese ndo wavo ndo wana. Ko vamwe vese vana vandiona paine vana vakati o. Vamwe ndevehanzvadzi yangu mai vavo ndeava. Vakuchita bvuto remene po. Hanzi kune ava vana vakoyo muzukuru kune ari kuita dambudziko rinenge ravo. Mukomana uyu mombo. Vana vako vari kuita futi dambudziko rakadaro. Tauri hake zvekuise zvekuita vamwe asi zvaanongoita anomboita songe mwana anorasika njeri. Saka zvimwe chete. Bata. Chi. Bata. Nei. Kurumwa nei? Nenyoka. Nenyoka? Yani? Yangu. Oh. Pedzera naye.
iudzeka kuti usandirume. Usandiruma iwe. Right, hapa zizini tufuna kuti ucheze wega. Iwe munaitwa tambudza nini? Hani munaenzi tambudzai ndiani naye mzukuru? Shamwari yangu. Iruboni. Iripi tambudzai? Wali ku South Africa. Right, hapa ikitumboyamba kucheza zvinhu zvidachitika kuti iwe uite ufiti wakurosa adzukuru. Hanzi apa ndakukupa nguva yekuti urondedzere kuti zvii zvakaitika, zvii zvakatanga kuti usvike panguva ineyi yawakuroya wazukuru wako. Rondedzera kubva pakutanga kwazvakaita. Indofunga pandakasenza. Ndofunga. Pamurungu wekupedzisira. Alright, pandakasenza pamurungu wekupedzisira. Handina chandainzwa. Ndakatora mari ndozvandakangana. Ndaiwacha ndobva ndabuda. Ndabuda ndopandakazoona mari 200 rands. Ndobva ndatora mari ya 200 rands. Ndatora mari ya 200 rands. Waitora kupi? Mumba muspera. Manu. Memurungu wandaishandira. Ndobva ndati ngainditore mari yemba, ndatora mariya. Asi handina kuisenzesa. Ndakangogara nayo. Ndagara nayo kudaro. Ndobva ndaita sei? Ndonatsorumwa vega. Ndobva vadini? Ndazotadza kuisenzesa kudaro. Ndokunzi ndokubva ndazonzwa manzwi aiti ndikuda mari yangu. Ndikati mari yako ndakadzosera ndingonzwa manzwi chete. Mari ndakadzosera payanga ichingove zvikanzi right. Ndobva ndazonzwa ndagara. Ndazouya kunoku nenyaya yeurwere hwohwu. Ndatosiya basa. Ndauya kuno. Ndobva ndakatanga. Kuno kuZimbabwe. KuZimbabwe kuno kuri kupi kwaunogara? Kota Force. Kota Force. Retreat. Waita sei? Ana mari muri kumwa nenyoka. Taura usati pezera Kuti Ndobva ndaita sei? Ndobva ndakasvikira kuchechi. Ndasvikira kuchechi ndo kwakatanga kuti ndakunzwa vana vachitaura zita rangu. Vachiti aiwa tiri kuona gogo vari kutipa nyoka. Tiri kuona gogo vari kutipa nyoka. Saka kubva ipapo gore rakapera kusvika izvozvi. Dambudziko iroro tiri kutadza kuripedza asi vanhu vambozama kufamba nokuti ndakazopedzisira ndakunzwa manzwi anoti unoziva here kuti vanhu vavari kushandira ava masatanist. Saka ndopakatora usatanisi kukanganisa vanhu. Hanzi saka kubva munguva iyoyo ndopawakatora usatanisi hwakushandisa vana kai. Saka ukubvumira kuti uri muronyi. Saka iye zvinezvi uri kuzvitambira sei, uri kubvuma here kuti uri muronyi? Saka kwamaifamba mati maneta nekufamba zvainzi chiiko? Vamwe vaingotaura kuti hanzi imhepo yekumusha kwangu, pamwepo nzi imhepo yekumusha kweuyu mwana wangu. Dzimwe nguva zvonzi imhepo yekwangu inini yokuti inini ndisvikirwe. Asi imimi pamainzwa mavhoisi achikudzai. Makaudza here vananyu kuti ndizvo zviri kuitika? Ndakatora mari isiri yangu pekubva pekutanga. Ndakatotaura. Vakataura? Taura vakataura. Asi kuti pane zvimwe zvacho zvakangowanda vanombotaura nyaya dzeheti. Ndakapuwa heti, ndakapuwa necklace, ndakapuwa ring yangu. But handina ring yandakapiwa. Vakandipa heti. Ndoya vakandipa vachiti heti yekupi yekuchechi. Plus kudya taidya tese kubasa kuprazi. Takamboshanda tese kupi kuprazi. Tichingodya sadza tiri pamwe chete. Tichidya sadza kudaro tiri pamwe chete. Ndakuno kuZimbabwe manje. Vana vakutaura zita reshamwari yangu neni. Vachirovana vana. Vakariziva sei zita reshamwari yako vana? Handisiziva inokuti vakarizivawo sei. Wamugara navo kusauthe vana? Handina. Gogo, makatora 200 rand yani? Yemurungu wandaishandira. Koshamwari yenyu tambudzayo. Zvamakarongana muri 2 zvamaida kuita ndezvipi? Zvamunonyatsoziva kuti makazviita makazoona kuti zvandaita izvi hazvina kunaka. Handina chandakamboronga naye kuti ngatiinde kun'anga kana kuti ngatimboenda kumaprofita atanzwa ari kwakati natambudzai ndaitamba naye but asi zvokuti ndaitoenda kumba kwake taisangana kubasa.
uyu achiuya nechikafu chake uyu achiuya nechikafu chake todya takadaro saizvozvo uyu achiuya nechikafu chake uyu achiuya nechikafu chake todya zvodini zvotopera zvakada totoparadzana ndiye ndiri kutaura kakuti ndakapiwa nayo mainyasha ndoitambudza ichiona right heti yekuchechi achiti ndeyekuchechi pamaipiwa munoenda kuchechi ikoko ndiri ikoko ndandichienda kunoiya inonzi Boniface iye anga asingaendi kuchechi ndokukupai chechi heti yekuchechi kwamuri kuenda hongu iye asingaende ikoko aiwana kuti ndakasiya achiita zvokutengesa achienda unohodha kuBelvia saka akangonditi semunhu wandaita manibati ndine heti yakasara pandaitengesa zvinhu saka ini handinambofungawo zvakawanda semunhu ndaidini ndaingoziva kuti mumwe wangu anotengesa plus ana asingazivi kuti haana kumira musha heti iyi heti yekuchechi iye ulani asiri yekuchechi asiri yekuchechi wakazonga mashoko kuti heti yangu chipi mati hanzi chii chakazoitika kuti unzwe shoko rokuti heti yangu aiwa heti haina kumbotaura taitaura irini apa inini ndiri kuda kuti paya pamunondibvunza kakuti wakapiwa mushonga here natambudzai kana kuti une zvimwe zvinhu zvawakaita natambudzai ndopandozotaura kuti akandipa heti ko ringi wainzi nani ringi handina kumbopiwa ringi kana wataura nyaya yerini apa inini handina kumbopiwa ringi iwe baba vana chii chikuitika ini chikuitika pamhuri yangu iyo vari kuti vari kuona gogo vari apa zvavari kuti vari kuona gogo vari kuti hanzi vari kuuya vaine nyoka iyi yakakura zisingatomboiti iri kutotiruma zvekutoti vanhu vanenge vachitotiza pamba kumhanya unotoshauri kuti vobata vachimhanya vese vari 3 pamba ipo zvinova zvizvi zvekutondinetsa kuti zvingandinetsa kuti zvinouya kuzonetsa kumhuri yangu inogara kusara saka apa vakatoenda kuchikoro izvezvi vangu vazotoenda kuchikoro vakatoenda kuchikoro vantu takatodzingirira vamwe nematombo vachitotema nematombo zvekutoti utori pachikoro ipapai vantonzvenga kutovatsvaga kutovashaya otozoita zvekutozongovaonawo zvimwe zvese saka zvinhu zvotondinetsa kuti inini zvingabata inini here inini ndiri mukwasha kainini saka zvingauya kwani ndiri mukwasha chirudzii awo mwana wamusikana tofirst born yavo musikana uyo mudzimai uyo saka ndo mamirira zvakaita vaita tiri kuona nyoka tiri kuona gogo zvokuti neshamwari dzavo dzimwe dzavari kutaura kuti vaishanda nadzo South Africa idzodzo wochizobvunza kuti vanhu ava munovaziva honzi ishamwari dzangu dzokutaurwa nevana kuti ndashanda nadzo kuSouth Africa kwandaishanda saka dzakuuya manje dzakuuya nekuvana vangu manje dzakuzonetsa vana vangu vachiti vari kuona iyo shamwari dzavo naye kugogwe vangu saka ndozvo zvinhu zvekunetsa iwe uri mukwasha ini ndiri mukwasha tiudze mwana wacho chii vakauya pachona vachibva kuSouth Africa vachirwara tambozama kufamba navo tichifamba navo ndobva April ndatoti inini chiregai ndidzokere kumba ndinogadzirisa sezvo zvikoro zvaakuvhura saka uyu ndaive naye kuno kuKwarara ndichidzokera naye musi watakasvika iwoyo ndopakati inini ndoda kurara ndobva anze ndanorara mumba bhozoidika vari panze mumba atoti aina ndisikuda kupinda mumba ndirudopa nevamwe ndobva arara saka azorara ipapo ndopakangoti ko panapa padarika nyoka here tetu vacho vakati hapana handopakati ndakabata nyoka ndopakatanga kuridza mere akutoona munhu ari mudenga akashama wakadzokera kurara ndobva azochiperekedzwa natete ini ndakutobudawo ndakunzwa mhere ndobva toti hameno mwana wenyu zvaari kuita saka tapinda mumba ndobva ndagara ndopandakati tatigare ndobva atoti mama gogo vauya vari papaseji ndikati vatuke ndobva taiwa munhu mukuru atuke ndobva ati aiwa live ndobva tagara ndobva ndamona achigutsira bhozi aita nharo achida kuvamhanyira papaseji paya ini ndichitaiwa saende ndobva ndachiita wokugare ndobva ndazomona achigutsirira musoro ndikati zvanzi chi zvanzi wozoya kumafofo chitora ice cream ndikati alright iwewo chitorara munhu bva ndarara naye
saka ndati gare gare ndopaakatanga kuti mama musoro mangu muri kubude chii ndikati hapana zvikanzi muri kubuda honye ndobva ndatirega nditore soti ndimukwize nesoti pai musoro memwe ndobva ndakunamata ndichikwiza nesoti zvikanzi matodzinyanya ndobva ndasiya ndobva ati apa pangu pane gomba iri kubuda chi honye ndobva ndangomukwiza kudai ndobva zvanzi zvaita se zvapera zvikanzi ine ndine ropa here handina ropa ndine mvura achidhonza ganda rake kudai ndobva ati maziso anga awira mugomba ndobva tara indakatomboti ngatibudei katingotsvagawo patiobatsirwa tiwane kurara ndopakati manje zvinhu zviri kutaurwa wachitaura zita rambuya zvingazoita here munharaunda mandigere ngatichitoendera nechekure kuchiedza ndobva taenda nechekure kuikiri ndobva tasvika tichisvika pamuprofita yakatotaura zvikanzi imi mai venyu vakajoina satanic ndikati hameno vanombotaura sekudaro ndobva zvanzi ko pashai anovakweshera here iperi ndikati takatombozama kufamba zvaramba zvikanzi ngavachiuya ndobva ndazovafonera ndikavati kunoku muri kudiwa ndaitovatI anyachide venyu nekuti vainyanya kumuda stereki ndikati muda kuonekwa naanyachide venyu kuno havana mboita nharo ndobva vatouya ndobva ndatovatsanangurira asi vakasvikira kumuprofita uyoyo vasvikira ikoko ndobva atatobatsirwa asi muprofita uyo ndobva atoti usikutarwa saka ina ndichakwanisa kuti ndigarechi nawo chitotora mai vako uende navo kumba ndobva ndatora mama ndobva taenda kumba asiwo ndakatovaudza ndikati mama panapa mai ava vari kuti usikutarwa asi marira nendimi dzesataniki pamabvunzwa kunzi muri kudei mubhedroom mangu vakatoti ina handina zvandiri kuziva ndobva ndatakura mama ndobva ndaenda navo kumba ndobva tagara ndobva ndati ina ndingadzokere kuchikoro ndisati ndaponda chibage chiregai ndiponde chibage ndipedze saka tiri pakuponda chibage rinenge raradhei rechi2 uyu ndopa akatanga kungopinda akunzwa hope akatanga kuchema ndobva ndangoti sinzi ari mwana kumataimu nguva dzake dzekurara dzaita se dzakwana dzadza kuma33 ndobva nguva diki yati chinhu chaakutamba ndobva ndatoziva nyoka iyaiya nekuti uyu anga amboti ndiri kutendererwa nenyoka ndiri kusungwa makumbo nenyoka ndikati nyoka iyaiya auya kupi uku ndobva ndapinda naye mumba ndobva tanamata ndobva arara ndobva tachizokwira bhazi tese ndobva tauya kuno kurarire chimangwana racho ndobva tazombotenderera ndobva tasvika ndichidarikira kwemunin'ina wangu ndobva tambofamboita kwese kwamaifamba kumuchembe muchombata airamba vaingoti inini handizizivi noti ndaitozobvunzawo voti ina handizivi maybe kana ndakajoiniswa ndiye ndakajoiniswa ndisingazivi apa kuramba ndakubata hanzi apa nhasi unoyo kuna sekuru tasvo uri kuramba kuti wabatwa kuti uri muroyi nasekuru tasvo here takwandakabhura unongani unonzani zita rako beti ruvengo beti ruvengo robert zandikuda panyaya kai sekuru tamboyamba iye tanga tamba mushonga amborutsiswa panzapo yebetu nevana vese vari kubudirwa varutsiswa panzapo saka uchamboenda kumbovafirima vachirutsiswa so tozosumudzira kuenda nayo mberi next Friday tozoona kuti tingaparidza sei hondo dzavo yakareba inorondo yakakura saka tichafamba nayo ngatisumuke kutangira musi waende pansi andikana unezvokuda kubvunza muchidimo tozobvunza vasununguka tinyatsonzwa mai mwana wava achitangira pasi ila ipapo achitsanangura ngatiyambe kusumuka rumusoro chisimuka tone uya pakokuni vese vari mbuya mese mburi yese garai iro koichiyaminani ndiro ndoritaura sekuti gerwero
Iro. Kwasho. Ngatanga ndapa mshoko futo. Correct. Right, mshonga wadati nyatsoteererana nditi unogeza kumaviri pamwe chete avaibudika saka tikuwedzerei tinozonogeza nako muzoti nhasi mageza mangwana mageza 8 amugeze nesiku handiti tipeiwo gogo inanzi musi wechitatu munozouya muzonotsiswa handiti asi pane zvimwe gogo wakuna unogera nekutemwa nyora handiti ndavachisimuka
ndingaite ripizano naize kurutasuka irinani ndiende kure nezinza rangu vanondirangana irinani ndiende kure ndingaite ripizano naize kurutasu zvirinani ndiende kure ndinogara kure mangwana mukadzarwara kumba uku zvirinani ndiende kure ndinogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutazuka zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutasva ndayaura zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zvirinani ndiende kure ndinogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zvirinani ndiende kure ndinogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zvirinani ndiende kure ndinogara kure hakuna dzinza risina zvaro moyo yavo zvirinani ndiende kure ndinogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini moyo yavo zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndaita senaise kurutaswe zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaise kurutaswe zvirinani ndiende kure ndinogara kure nadzinza rangu vanondigara dareni zvirinani ndiende kure ndinogara kure varudzi rwangu vanondirangana ine zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaivera soko zvirinani ndiende kure ndinogara kure zvirinani ndiende kure vakomana zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasvi zvirinani ndiende kure ndinogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi zvirinani ndiende kure ndinogara kure zvirinani ndiende kure vakomana zvirinani ndiende kure ndinogara kure zvirinani ndiende kure zvirinani ndiende kure ndinogara kure zvirinani ndiende kurega ndingaite ripizano naize kurutazvo vakomana For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV